yakudai tikurukure nezvenyaya yenhumbi dzakaonekwa dzisina kuchena dzemwanasikana wangu yanembowo dzako serinadari akutaura zvondi clever achitaura kuna prince. Titaure tinzwe machemedze. Takambouya panhau dzemwana kusvikira pakazomangwara nomukwasha achiti kukumbira kuti tisiyane zvinhu zvatakashanda tese nemukadzi ikagadziriswa ikapera. Pakazoita chikumbiro chekuti wakamba kuti nembahla dzacho dzibva dzandobatanidzwa. Sandiko takakumbira dare tichiti nhau ine urwere hwandiri kuona mumba mangu pamusoro pemwana. Inini mandatenderera nekuti chandiri kuchengera upenyu hwemwana. Ndine nhau yandiri kunzwisisa isina kundijekerawo pambahla. Ende handaigona kuzozvipatsanura pamberi peumwe munhu asiri imi munomutemo. Takakumbira inini mukati mbahla idzodzo dzizouye dzovhenekwa nachiremba. Museri mekuvhenekwa makavadzidzisa muchiti dzikanga dzakachena maenzanise unenge wasunungurwa zvishoma. Asi kana dzichinge dzakasvipa tichazokudaidza kuchinzwa nhau yako iri maringe nachiremba, iyo nhau yangu changamiri. Saka museri mazvo basa rachiremba rakabatwa. Chiremba akatsanangura zvaakatsanangura akati mbahla idzi pane nhau iri kuti dzakashanjirwa kumba kwemukwasha kwakange kwakaroorwa mwana. Asi chiremba akazotaura nhau yekuti ndiri kuda kuti nditi ndiwe kumusha kwako ndipedzise dare rangu ndiri kumusha kwako. Saka chiremba wakazouya kumba kwedu, shuwa wakaita basa raakaita, akabatawo chiro chaakabata akati ndiri kudzorera kudare. Kana ndadzorera kudare ndiri kuti inini handisi kuzogumira ipapo, chakumbira dare ronditendera ndinoda kupinda kumusha kwemukwasha ndipedzise nhau nekuti kutori nembahla dzimwe dzakashota dzisipo. Mbahla idzi dzaizi tinotokutendai kuti dai makadzipfeka mwana iyeyu aibva atanga kupenga, museri mekupenga obva afa. Zvichindodaro kusvikira twasara inini nemukadzi zvichireva kuti tumwe twese twaizondopedzisira tuchiteedza vamuronga vasisi. Ndiyo nhau yangu changamira. Izvo zviri kutaurwa Prince. Nini zviri kutaurwa ndikuzvinzwa. Asi pandinopikisana napa ndepekuti ina handina chandakaita pambahla idzi kana chandinoziva. Asi chandinoziva ndechekuti mbahla ndainge ndakamukadzi akaenda akasiya dziri kumba ndainge ndakangodzichengetawo. Patakazouya kuno ndichitaura naye pfuma idare rekutanga rakapfuma ndikava ndaendesa. Ndichibva ndazodzoka kuno ndichikumbira kuti tishiyane zvatakashanda kuti mukadzi kumba asingadzoka. Tichibva tashiyaniswa kuva tibva takura mbahla dzake. Saka nhasi ndoparo ndikashamadza kuti vari kuti mbahla dzakanga dzakasviba. Asi ndichitarisa pambahla idzodzo dzimwe dzacho dzakange dziri kumba kwangu ndo yakapfeka muzuva ranhasi. Yedzimwe dzacho iyo wadare. Ndiri kuona kuti mutauri ataura zvakanaka pane zvakaitika pakutanga nekuuya kwavakazoita imi changamire muchibata nyaya iyoyo. Pakabva mutauri wakabva kuna changamire wekuti pange pachiongororwa kuti vangabatsirwe sei. Pakaitwa zvakaitwa iye nhasi unouyu ndikuona kuti mutauri ataurazve kuti vapa chikamu chipi. Ini ndaakuona kuti paakuda kuti manje pachifambiswa changamire kubva apo paataura
nekuzodzoka kwavaita nhasi uno ndikuona kuti ndo pane musaridzwa wenyaya maererano nemamiriro azvakaita uko kwaari kutaura uko ari kutotaura zviri mukati menyaya kamambo sekutaura kwavari kuita mbahla dzakatorwa asi zviunzi pane zvinhu dzakasara kuna chiremba pane zviriko zviunzi dzakashata saka ndozvinonzi uyu ari kutoti iye mukadzi ndiye akazorongedza mbasha asi kunyange akarongedza hungu dzinogona kunge dzakanyangara achidzirongedza ake achienda asingazozivi saka izvi ngezvana chiremba zvinoda kuti zvibatsira vamwe munoti chii maonero andi kuti achanganire mitauro yokutanga ataura zvakanaka mamiriro ematare akabatwa kumashure. Ini dai tofunga kuti mukwasha kana pasina chaanoziva pakamutsembiri ngaagonese dare riende mberi osumudza chiremba kana atezvara opinda mushamaka kuti kamuzikiri vachivashangana ndikuda kupindurana neataura asi ndirikuona pasarire taura kwaita mutauro wekutanga ari kuti chiremba naiye pachake akati hasati zvapera anoda kupinda muchiremba kuti andogadzisa zvasara zvinoreva kuti kuda ndokuzvasungudza atezvara kuti zvichipera zvinoperi mumbamaka pamusoro changu ndinotenda kutaura kwakanaka kuri kuita wese handina wandashora handina wandinodzivisira shwiro yangu inoti kana imimi zvamakagadzwa zvaireva kuti munenge muchigadzirisa upenyu hwevanhu zvoreva kuti benzi rinoswatuka handina wandiri kunongedza kuti benzi ndiri kuedza kutsanangura kuti uwepo hwenyu kana kubhaibheri kana kumakore zvakanyorwa zvichireva kuti imimi munogadzira upenyu hwevanhu ari kupinda mudondo arege kudeuka nhamo yandiinayo baba tikaona mwana achifamba nhasi tiri kuti urwere chete mumba mangu kutomuka baba changamira kutomuka pese ndinomhanya ndichishingirira mwana wacho takatorumura aine gore nemwedzi ndichiti akuchakwanisi kuyamwisa mwana wenyu kuti zviri kuoneka kuti handisi kunzwisisa nhau dzacho kutaura kwandiri kuita nenhau yekurohwa chete tisati tabata izvi zvekushereketerana izvi mwana wangu ane nguva yekuti anobhledha ropa rine urwa asi ndichifambira nhau idzi dzine chakawanda chiri kureva zviri paseri changamiri ndosaka ndisina kukwanisa kupuma munhu ndakatouya kwamuri kuti ndiberekwewo ndokutaura kwangu shechangamiri ende pamusoro pazvo nhau iye hembe idzi kana zhinji dziri kuzi idzo iyi yakapfeka yakanga iri pahembe ndinoverenga kuti zvaireva kuti hembe iyoyo yakanga iri pahembe dzisati wazosvika pakupfatsurana nekuti hembe idzi wakaita dziku yako kukanda muyadhimedu ndimi makatozorayira mukati hembe ngadzidzoswe neakadziuya unodzikanda ndo madzorero akazodzita kubva zuva zvadaro haasati azotsika mumusha muvanhu vavo saka rurimi rwaari kutaura ngaagone kutipatsanurira zviri nani pane zvaari kutaura nekuti hembe iyoyi yakauya zvaratiza mwana achirohwa saka ndinokumbira changamiro kuti mutitendere nekuti ndiri kuti nini rimwe zuva muchaseka nevakangwara vachiti zvakazosvikepi nekuti kutaura kwenhasi kana tichifamba patori nenhau dzinobatanidzira kushora nemi wacho zvichibva kuropa ravo vachiti mambo imbavha neawa imbavha ndautora zvizvi but ini ndiri kuchema kuti zvisinei zvakaitika asi chandakushira upenyu hwemwana wangu ndinodawo chakanaka arerewo mwana wake iye agere panzvimbo asi pane nhau yekuda kugurana makumbo kana kutimburana tsoka neupenyu nditenderei changamiro ndodopedziswa pamusoro changu ndinoda kutaurawo pavati tiri kuti changamire muri mbava mashoko iwayo handamboenda kumataura vakazotsanangura kuti vakamanzwa nani uye pambasha idzi dzavari kuti dzakanokanda kumba kwavo ipapo ndinopikisana navo neunenge kuti mbatya idzi padzakauya patakauya mudare muno ndichiti tigowane zvinhu tezvara vangu vakaramba kuya kunotora hembe vakatuma munhu wakatuma
ndofunga ndisekuru wavo here kana kuti ndiani akauya kunotora hembe naishe wedu isusu nehumbu. Mbatya dzakanga dziri mumba medu ndenge ndakatodzichengeta. Tomboenda kune wewe musikana. Chii chiri kunetsa? Uya ugare kunoko. Ndisvike kana pakati. Yani zvinesitara ko? All right. Pamusoro ichangamira. Now people ndekuti kubva patakabva kudare last musi wa 15 October nekuda kwekuraswa kwakaita hembe dzangu mushure mekudetsanetsana mushamawo ndichidzokera kumba kwedu. Papera mazuva mashanu hembe dzakaraswa musi wa 30 September. Tistoripo pa dzakangomuka dzichionekwa newana wepa next door dziri pakona muyati. Ndo pakanomhangarwa nyaya kwaisheneni wakati kana dziri hasha regaiti mbowapo mawiki mairi wachifunga kana dziri hasha vanouya muchitaura asi muvhiki rakapera pasina akauya wachitotaura zvavanoda kusanganisira musi wemaganzo acho waraswa hembe manheru waitotaura kuti takanoidzura stovu yake kuti tsukutsuku tichinoikanda kuchudza mbuya wangu. Zvadaro nyaya ndopa yakanzi ngaiende kudare kuno muchibva matonga muchiti akarasa hembe ngadzitore ndiye achaziva paachadzidzosera paakadzitora. Then nyaya yehembe tichiendera mberi kana nyaya yepfuma ichinge yapera musi wa 30 April 2022 gore rineri ndopatakagara. Pese ipapo mashoko haana kumira akaramba achingotanga urwere hauna kupera muviri wangu. Ndaingofamba chinhu paoperation ndine time yekutoti ndikatanga kubleed ndinobleedha kuparapandisa kubva pandakabva mushamba andinoona kuti operation ndinekandisa. Zvadaro musi wa 30 April ndopatakazofonerwa navavo wachiti pfuma yakauya here kunyarara. Baba wakati hakuna chakauya ndandichitombirwa kufonerwa nemidari. Wachibva wanzi chiuya ine 208 execution titume message of court anouya kunotora zvinhu kana wachinge wasina kuteera nemari mushure memazuva 7 zvinhu zvinotengeswa auction mari inopfumayo ndoko wakanotorerwa zvinhu. Watorerwa zvinhu wachibva waenda kupolisi wachinoripota wachiti tatorerwa zvinhu namambo makuru. Nyaya haina kwayakaenda asi kupolisi wakataura dare ramambo makuru isusu hatitori navo simba kumadzimambo tiri pasi pemadzimambo hatina simba rekuti tinosunge dare kumakore kwamakore nekuti idare ritori registered muparliament. Zvadaro takagara ndokwakauya chinoripota nyaya yekuti toda kugowana zvakatakashanda wachibatanidza nehembe dzawakarasa. Ndomusi wamatonga dare changamire tichigowana property yatakashanda tese. Zvadaro kusanganisira nehembe wakadzipinzira pakati zvichibva zvakumbirwa kunzi tatichikumbirawo hembe dzitange dzavhenekwa kuseri kwechuru. Kana dzakanaka aiwa hembe dzangu ndinotora ndichipika asi kana dzakashata ndopamakati changamire tichanyora zvesamuri rekuwadaidza kudare nekuti dare rinenge rakachiwa. Zvadaro ndopamakati ndiani achamira pakati penyu akutora zvinhu wakati tokumbira sabhuku ndikati kwete sabhuku ndokumbira ishe nehumba wamire pakati penyu. Zvadaro takaenda kumba ishe nehumba wakati haukodzeri kuti upinde mumusha kusvikira hembe dzatanga dzaonekwa kunzi dzakamira sei haukodzeri kuti udzibate. Wakaenda nasekuru wangu sekuru makauya nemuzukuru wekwamachimedzi wachibva wanotora hembe. Watora hembe nezvinhu zvanga makarayira kuti zviuye zvichibva zvauya. Ishe achitaura kuti zvimwe hazvina kukwana zvanzi tichapedzisa next year. Ndakataiwa hazvina kushata. Chandiri kuda inhauye hembe nekuti urwere mumwiri wangu hausi kupera. Kwese kwandiri kungofamba ndingoona ndoko wakaenda nadzo kumba kwavo ishe hawana kuti ndidzibate hembe wakati kusabato zvinhu zvakaraswa nekuti hausi kuti zvinhu zvakatorwa nemusi wechipiri musi wa 29
July. Musi Friday yacho, Wednesday ichachifona kuti tsvagai mari tiende nehembe. Nekuti zvandiri kuona zviri kuitika muhembe dziri mutisha handikwanisi kuzvitsanangura. Munogona kuti ndiri kunyepa asi handei kudare munozvinzwira. Takauya kudare naishe tichipinda muno muchibva mati nhau iri kuna chiremba chiendai kuna chiremba munonzwa zvisina. Marizauti anenge abva ikoko moya muchitaura muno ndopatakaenda kuna chiremba. Chiremba chekutanga chaakatanga kutaura ndechekuti ndinokukorokotedza ini kusabata kwamakaita hembe. Nekuti hembe dzakashanjirwa mumusha mawakabva. Iri mhiko yekuti ukangodzibata unofanira kutanga kupinga mubva wako. Muchiteerana maberekerwo imi amakaita kusvikira baba namai vaisa mwana. Ndinotenda huna kubata chitovu nekuti dai wakabata chitovu musi wachakaraswa wainge kudonha pamukowa nekubva wakufa. Ipapo hakuna kwaizoendanya. Saka hembe hadzina kuchena, hembe dzakashanjira. Chidzokai kudare munondikumbirire kuna Changamire kuti ndaikumbirawo kuti panyorwe samoni rekuwadaidza wadzoke kudare. Kana wachinge wadzoka kudare toenda kwachiremba tiri murimbi. Chiremba upatsanura nhau iripo. Ndopakataura kuti tapedza kupatsanura nhau iripo. Asi pane nhau iri kuti iwewe pane chinhu chinotumwa chinouya manheru. Chiri kukoniwa kukurai asi ndo chiri kukonzera ngoro. Asi hachisicho chega. Saka ndakapiwa mhiko yandakanoshandisa ndichishandisa ndichiita zvirinani. Asi urwere hwanga husingaperi nanhasi ndiri kutorwara. Saka zvadaro ndopakazonzi pari kudiwa mari yekunyora samoni. Ndichibva ndanotsvaga mari. Ndiri kubasa kwandiri kushanda. Ndichibva ndatuma baba wachibva nemari wachibva kubvisa mari. Wabvisa mari yesamoni ndopakanyorwa samoni rekuwashedza. Chiremba achiti ndiri kukumbira ndipinde mushama nekuti hamuna kuchena. Mune hembe dzako dzakasara dziri kufambiwa nadzo usiku nemasikati hawasi kumira. Iri tarisiro kuti kuparara kusvikira pamwana wavo chaiye vari kuda kumuparadza kuti pashayiwe kama. Mwana wavo unoreva uyu murume wako? Ndine mwana naye. Wada kuparadza mwana wako? Wese tese imba yacho yese kusiya kwababa namai. Ndine pandira kubvunza. Asi usati aenda mberi, iwe wakagara nemurume wako kwenguva yakadini? Takagara gore. Pagore rese rawagara naro wakambomuna achiita zvemushonga here? Inini Changamire pandagara naye handina chandakaona. Kana kuti unoti wabereki wako anoita zvemushonga? Handikwanisi kupupura ipapo nekuti handina zvandakaona. Kana zvakona, alright. Ndine pandira pawati ivo vane urwere husiri kupera vari kugara. Ndinouya panyaya iyo ichiti mukadzi wangu ainge mukadzi wangu akaita operation pamuviri wavo. Saka aita operation kudaro ane paakambodzokera here kuchipatara. Zvinonzi kana ukaona zvichiitika zvakasa izvozvo unokwanisa kudzokera kuchipatara uchindotaura kuti ndomamirira zvakaita chini operation yangu ombotariswa asati atarisa kuti ini ndakamushandira panyaya yakutora nezvayo. Ndiri kuona kuti baba vanenge vaenda mberi manje nyaya ichiri apo pairi kufamba. Saka ndokwakuda kuchipedzwa nekuseri kwechuru nekuti ndozvinhu zvavanototarisa kuti vaone kuti zvikave zveoperation here ndizvo here zviri kuwira nedare rake panyaya dzekutaura. Ndiri kuona sekunge aenda mberi. Ndiriona sekuti sekutaura kwaita samanisi kunyora kwakaita kuti mbatya hadzina kuchena. Saka kutopedza kuendesa kuseri kwechuru kuti zioneke kuti mbatya dzakachena here tingaswera tiri kutaura tingadziona here kuchena kwadzo hatidzioni. Saka ndapedza kuva tiri kutaura ndinoona sekuti ngawaende seri kwechuru wozodzoka toni. Okay, I think zviro zvakaitika kuti mbatya dzakaenda uyo anga asipo handiti kuti woenda wese kuseri kwechuru kana aine mibvunzo ondobvunza kunana chiremba kuti tinzwe kuti basa rirunzi rakaitika zvakaitika ndo zvakaitika zvacho here kana kuti
pamwe wangange wari kutaura uyu anga asipo pave nejekeso, then from there tozozoona kuti nyaya iende mberi. Simbukani muno apurisa panzira nokupangudza iko kwenu. Saka yazo jaji wechinzi vanganjora dzere kwezvinhu zvavo. Alright, atozotaura taya ari muchiripo. Oh, okay. Mukabati chi? Alright, okay. And you then to brief out of phone. Ndimanje machemedze na manzanise please. Okay. Yo yaenda pambeka idarera tsiremba inyaya yenhumbi dzakauya zvinhu dzatina kuchena chiremba tsanangura chinhu chokwadi musha mana prince hanzi mune mhepo iyoyo yakasagadzirisa zvakanaka icharamba ichitambudza mhepo iyoyo yainyanyoshuira kuti kudai musha mana prince makatofiwa kuti munge muine ngozi imo nekuda kwemhepo iyoyo, asi mhepo iyoyo haina kubatwa naupenyu kurama izvozvo yakabatwa nakutorugara uye negweyo zvekuti musha wemwanakomana utadzikuvira zvakanaka makasapindwa nachiremba muchipumwa mhepo iyoyo. Nyaya yekupumhana iyo kana nyaya yekukanisa icharamba ichiendera mberi. Saka pane dare here rehembe kuti dzakaeka? Ati hembe idzoso dzatisatambirirwa nemwana wana womaenzeresi nomachemedzi. Hembe idzodzo dzinofanira kuti dzitotsvagwe dzimwe topa dzidare dzinofanira kubatsiridza kuti hembe idzodzo dzotsvagwa sei dzisina kubvira dzapinda mumaoko ashoka dzinodhurisa mhasha ipapo. Hanzi dare ibatsiridze kuti hembe idzodzo dzituserwe sei dzisiri dzimba idzi zvirevo kuti tofanira kutengwa dzimwe dzisina kubvira dzaenda mumaoko. ongotengerwa hembe chete dzekutsiwa inongotsiwa hembe idzo so that pasaeke right. Izvo ndezvazvavo zvaero izvo hazvinai kunangana nehembe. Tatoda pahembe kuti pahembe sezviro zvatendereka podi kana pari kuti patengwe hembe kana kuti paonekwe mari inongotsiwa kuti atengewo dzimwe hembe idzodzo dzakatongouya uko dzodi dzochingochonera ikoko. Ndoona kuti hapana chingareme ipapo. Izvo zvekundopinda kumba kwavo ndezvavo ivo pachezvavo kana vachida kuti chiremba agadzirise kana kuti chii. Zvatatoda isusu ndezvehembe, toona kuti hembe dzinganzi chii, but kana zviri zviro zvekuti zvakutaurwa kuti zvine madzinza zvine chinyi zvinozodii, ndinoona kuti hazvingatibatsiriba padambudziko riripo izvo. Right, toeka hembe idzo dziripo dzingaite mari. Yogare kuno, yogare pangu wagara. Haiwa utaura zvekuti ufumire ipapo. Taura zviri realistic. Hembe dzacho unodziziva here nemusoro kutaura zvinganisi zvongoeka dzingaite mari kuti ukatengerwawo kana 3344 dzekundotangisa musha, nekuti hatichatauri nekuti titaure nechi takakutogowa chiproperty takungodawo 3-4 dzekuti unotengerwa undoti utangise musha uchipfeka uchidi. Izvo zviri kutoeka zvodi zvopiswa kana kuri kupiswa zvopiswa. Ndo zvandoda kuedza kutsanangura kuti nezvakaitika hapana itasiro kuti zvinosvika ipapo, asi nekuda kwekuti handina dzepfeka zvaida kuri kutaurirana pakati pemhuri mbiri tiri pane imwe, iwo achitaurawo side ravo
isusu tichitaura sezvo anotibatsiridza pakati. Vataona chakamira mazvinhu here iwe Rutendo. Hanze hatichasitsani ipapo pahembe kana kuita sei. Tingotaurawo mari yekuti utenge 2 kana 3 dzekuti uonewo pekutangira idzi dzoraswa kana kupiswa. Ndo zvandiri kutsanangura. Saka dzingaite mari 3 dzori kuda. Nokuti ndikataura ndozoita semunomisa iye ngaataura kuti nekuti hatina divorce, hakuna divorce inoenda ichipera ine vanhu vachitaurirana vachidi and so forth. Divorce yese ine maproblems ayo. Tinoda kuti tizvitambire izvozvo kuti divorce yese haiendi muchechetere. And paita divorce ngatiwe tiri prepared kuti aziva kwake oziya kwake kwakutoziva kuti zvado zvatodi zvatoitika. Nekuti tikaramba tiri kusungirirana tiri pachinhu chimwe chete tinoona kuti at the end of the day tinondourayana futi yeti isusu divorce taakudi tiri kufunga kuti takadivorce yeti tasara tiine zvatiri kufunga kumashure kuti ndakarambirwei zvakazoite ichi and so forth. Ndosaka nichinzi divorce. Even kana wana vanototi watambure vabereki hama dzinototi dzitambure vaisobhenefita vachiwana chi vanhu vese ndo maitire edivorce. But otherwise iri divorce tikadaita takatopedza divorce yenyu zviro zvakatogowewa aziya twake. But tinoda kuda batsirana semhuri kuita kuti tiende mberi tisadzoke kumashure. Kana ndatadza anondigadzirisa ini pfungwa yangu sababa ndiri kuti chakanaka tinochida munhu wese anotochida asi panhau iyi kana yanhau yekuti pakubhadharwa apo hembe ini ndaakumbira hangu kuti waregere hawo. Chikonzero ndiri kuzvitaurira ndechekuti pagore rapera muchitonga nhau yepfuma zvinhu zvakazosvika pakuita execution yakaitwa iye. Asi kutaura kwandiri kuita kudai ndakazorora ndichimirira zuva randakamirira rinasi ndakatopiwa someone futi navo vakandisungisa kukoti vachiti machemedzi vakatibira zvinhu zvetinoda kutichidza zvamakatumira zvikatorwa zviyakuba kwavo. Saka handichadi futi kuti kana zvadaro chitatu ndiri kutopinda mukoti hazvina problem. Asi ndiri kuti kana mukati ipa dhora chairo ndicharisungirwa futi hazvina mhoso changamiro zvandopinda zvimira ndizvo here zviri kutaurwa. Nzuri changamiro nyaya iri kukoti iri pakutorwa kwakaita zvinhu pane zvinhu zvakatorwa zvangu nezvimwe zvisiri zvangu ndomaendaikaita kuti ini handina kuchema panyaya iyo yekutorwa kwakaita zvinhu. Ndinodaira kuti tinoti kuti tichazoipinzawo zvinhu hapana kunyepa. Kana wakatorerwa zvisiri zvako munhu aya akatorerwa zvake aingoita akaenda kutete aiwa ndiye akaenda nyaya yake iripo ndeappeal haisi interpret. Uri kutaura iwe kuti zvinhu zvakatorwa zvemunhu akatorerwa zvimwe zvisiri zvako iwewe wakazvinenjera kuti ndezvizvi munhu wacho aita akapepa rinonzi interpret achiclaima zvinhu zvake. Zvino muri iwewe natezvara wako ndimi muri paappeal muri 2 makasungisana tezvara kuti tezvara ndidzoserei zvinhu zvangu zvese zvamakatora zvimwe zvacho zvine zvisina kodzero yekuti mutore. Handisi kugona kutaura zvimwe zvose hazvina kukodzera kuti mutore saka ndidzoserei. Opposition yacho iri ndiwo wakasungisa tezvara wako hapana kana aenda pleader kana chii unless kana uri kutaura kuti iwewe loya wakatora ndibvuma. Handiti wakatora bvuma wakatotora loya chairo. Uri kutotaura kuti loya rako ndo rakakukanganisira wochienda paundoti withdraw kesi yako iitwe kesi yakanaka. Ndinoona sekudaro ipakumataura point yakanaka kana asinaita saizvozvo anenge akatora sei.
Education yatakaita mungokwawo ndinofungidzira kuti kudaingeri education yatowanzoita kune dzimwe nzvimbo waisara waine chimba takaita education yange iri pakati petonekoshen chimwe nechimwe chataibata waitochikumbira kuti kudai matoro ichi nechichi kudai matoro ichi nechichi haisi education yatosomboita chaichaiyo kune vanhu vanenge vachipipana patoro chimwe ndikumbokuvawo yange isina kupipana patoro chimwe tatsoita kuvakuva mukana kuti patikuda mari yakati tuvakire chimba nemari yakatotose saka zvireva kuti pakati pavo ipapa hadzisi pfungwa dzavo dzine vanhu vari kuvarunzira but kumberi kukotu havazowaniki wari wavo kungorunzirwa chete saka pazano manje kufanira kupangwa ine rako rokubatsira kuita apiwa dambudziko ikodzero yavo but ndoita apiwa chiziva kuti vanozonyiririra kana bvuma ndovabata makesi sekuyedhiredzi yese kwedhiredzi yese yaitwa yese ibva yanzi bvuma hatisi bvuma tikabvunai koza timuche kumira naye mukoti okay. Right, ndinoona nhau yako iyo woenda kundoeka nekuti kuti urambe uchiita pamatare natezvara wako handioni kuti munosvika kwakanaka. Wondoita withdraw nyaya yako unotenderana nazvo here? Pamusoro changa withdraw aindiri ndakanoiripota ndainowithdraw asi semamiriro yakaita handisiri ndiani yakaita pakuti wakaita zvinhu pane firiji yababa yakaenda nemombe mhou netsiri zvakaenda ndo zvinhu zviri kunetsa ipapo. Musoro itangana ndini ndakatambidzwa samunhu semandi baba wakangu wasipo zvinhu zvese zvakatorwa kumba kwavo zvese zviripo ende pakanyorwa kunzi ndakabvumirana nachangamire kuti pfuma ndichapedza musi wa 30 December 2030 asi kupepa remuno ranga rakanzi 30 April 2022 plus akasunga neprince ndiye mazita April nababa akafana. Saka baba wako ndiwo baba wako ari mashura ne ndi makaendesa nyaya kudare. Alright. Saka isusu iyo ikodzero yavo hativarambidzi kuti vaende kumatare sekutaura kwatiri kuita kuti kana vati vari kuendera mberi ngavaenderane mberi. Ngatitaurei nhau iyi tione kuti ingapere sei. Kana kuti isusu nhau iyo toitawo tozoipa judgment mushure mekunge yekukoti iyo yadi yapera handiti tichaipa judgment mushure imei iri kumagistrate court yadi yapera tozopowo iyi nyaya iyi judgment mushure meizvozvo because hatisingazivi kuti ndo matanho adi ayasvika kwayasvika kumberiko. Ipapo mungaita nzida asi ini pachezvangu ndi mukadzi anoziva paproperty yese yange iripo anoziva property yange iripo yakaenda handina chichemo nayo asi kana ichinge yaenda hayo kukoti ini ndina baba tirikupesana kuti zvinhu zvavo zvakatorwa pamhaka yavo handiri vachibhoenda kudari kana zvichinge zvatorwa ndinogona pari zvino handina asi ndinotsvaka iyo baba roora baba vanobhindira paroora remwana wavo. Baba wari liable pakubhindira paroora remwana nekuti roora chiwanhu chedu kubvumira kuti mukadzi uyu ndewe mhuri yedu haasi mukadzi wangu chete
ndo saka tichindoita roora kuna natezvara tichienda uine munyai uina mukoma uinani baba uinani muchienda kundoroora. So zvinhu izvozvo isusu taakuti isusu tozoipawo judgment nyaya iyo yambodii yambopera uko tozodzoka tichipanana judgment. Regerai wataure maindira ndaita inini kumaindira ndakaita kuda ndekuti mambo inini ndawadzidziswa mambo kuti padiki nekunge kake chifo nezvingouzwa kunokurimukuraipa ndikamboenda kumkunga ndikamboenda papolisi tingachitaurira nakaramba kati aiwa zvekutaura nemali ndikuendawo saka musi wemapedzisira kuti tonga panapa wematiedzanisa padhoa pachibudwa chipokera kazi tula unososa musacho wese tula unoisa sansi mushoto wese saka shona iyo yabva tonditambudza zvino noita sei irungoita ndosaka ndataura kuti nhau iyi ndatototi ipere ende zvizva ndandataura kuti hatisikuda kuti tiripisane ndachikumbira tisiro kasvika muchocho inini uya ndasina basa naye zvangu zvese tatakaitirana asi iyo zvinhu mumana kazi tula kutovhara musha wacho wese kana musha chaiwo uda kutora but rutema kutora manje ndo ichavharisa manje taota pfungwa dzinovhiringika nezvinoshungurudza endai mundo withdraw nyaya yenyu iyo nekuti kwamuri kutoenda ndo kwairi kutondopera manje pfuma yenyu iyezvezvi makabhadhara lawyer makamubhadhara mari zvakaita ndakanzi 1,300 US handiti kuringika pajudgment nemari mari yeloya 150 but haisi kuperera ipapo nhau iyoyo muchatoeka icharamba ichienda mombe dzichapera. Nyaya yenyu imimi vanhu vairi yakuita fanika nyaya iri personal yekuda kufidzisana muri chii muri 2 muri mbiridzi pamusana pekuroorana kwakaita wanawa wakaroorana muarea mumwe chete. Mese imi muri 2 mukanyatsoita kuziva kuti takaroorana uye tine muzukuru tine mukwasha tine chii ndinoona pasina chidambudziko riripo. But vanhu imi muri kuita fanika muri matwinzi kana kuti vanhu vakasiyana zamu muri kurwisana muchirwisana kwamunosvika kwacho chaiko muchaona kuti mese muchapera pfuma dzenyu dzamuri kuti munadzo kusvika dzapera kuti nyaya yenyu pasina kwainodii kwainosvika. Chiitai kuti nyaya yenyu ivharwe muchigare uoziva kuti takarambana ane muzukuru mobvumirana izvozvo. Zvekuramba muchienda mumakotsi anoramba achikudyai muchipera mari at the end of the day. Ini ndozviziva kuti I thought makanga matopedza muchiti maripirana ndakatoshaya kwakutokanuka kuti kune nyaya yenyu zvakare yekueka izvozvi. Shiro yangu kugara kutanga zuva rekutanga ndaitoshuwira nekuti varume avo uyu yanga itori shamwari kubva Great taitotambidzana chabva kwake ndoi asi nhau yakarema ndeyekuroerwa mwana wangu 3 weeks operation. That's a very painful thing. So ivo wakaita sekuti pandakazoita sekuti wakazowana kapiso dakadiki kupolisi wanga vari kuuyu nababa munini wacho wachinzikana matukwa kubva musi wamatonga dare 15 October taitukwa mazuva esi zvokuti dai ndakanga ndiri munhu asingakakati pfungwa maitoziva kuti pane wakatemwa nedemo. Saka inini ndiri kuti shuro yangu yaida kuti tingogare takanyarara yake uyo uri kwake ini ndiri kwangu chirega kundipiwa ndari mukurarama kwangu hazvina mhosva. Tiri kuti nhau yeurwere ndo point number 2 zvinorwadza chero dai muri makabereka mwana. Saka inini ndakandatogadzira yangu strong defense handiti muri kuona kuti izvozvi wawandisapoti museri mazvo ndakandoda kubhadhara 8 ndaipere baba ndinobvisa kana bhurukwa ndotengesa nditori netarget nekuyu noti ndizvo akada baba wacho kuti asungi uko ndinoziva kuti chitatu ndinodzoka because ndine defense yangu handiye ndine lawyer ndimwari ndiro lawyer rangu. Museri mazvo ndakandoda kugadzira nhau inoti mufanawo ndakamugadzira statement yekuti anofanira kuvharwa 15 years zvatopera tozvika
because vari kuda kuchichana nini vari kutaura kuti hazvikubatsiri chinzwai imimi chiendai endai mutovharise loya anotaura kuti aiwa nyaya yangu iya ina tezvaraungu tadii tapedzerana muchiende kundogara kudzokere pamaiwirirana paya paya kudhara paya paya mudzokerepo woeka wokanzurisa chi nyaya yokukoti makanzurisa monditaura kuti makanzurisa iyi ndozopa judgment after madi makanzurisa chi nyaya yekukoti so that musarambe muchindodyiwa nemaloya muchienda kukoti imi musarambe chibvumirai naye kuti zvakaitika zvakadii zvakaitika to vanhu vakarambana panorambana hapashayi kupumhana uroyi hapashayani zvakaipa zvese zvinodi zvinoenda pane vanhu vanodi vanorambana but chiitai vanhu mugare mese zvakanaka saka tonzwa kuti wakanzurisa here then tozoita take over from there. Okay. Aiwa tazvitaura kuti kwaenda kanzurisa aiwa iwewe saka pakaunzwa samu kanzurisai madhoketi enyu ndozvatirwa kuti kanzurai madhoketi enyu kanzurai masamuni ayo muchigare zvakadii handi motanga mandokanzura imiwa makanzura madhoketi enyu ndozvandinoda kunzwa kuti hakusina muchigara zvakadii. inini chikumbiro changu changavirewe dai muchinzwa hongu mwana ndiwana asi nguva yese dai paine kuti chimwe chinhu chekuti chakaramba chakati kuti hazvidaro kana kuti pamba takamboti hondo kana vatumwa wenyu chaiko takamboita hondo navo kana tikudii hapana asi mumwoyo nemashoko ari kuzobuda aiwa mashoko vanhu vanotaura kana tikudii ndezvakunzi petikutoenda kuti ipapapa aiwa mauya ikatatoka vanhu tambotoendai mundobhadhara zvakawanda wamashoko munhu wese hapana munhu anoda kuti vanhu vagare zvakanaka ndokugara ikoko vanhu anouya achiti akaenda uko oti zviri kudzirwa zvakati akauya kwamuri zviri kudzirwa eni modi ndimuri kurwisaniswa vanhu vairimi but vanhu ndo vari kudii chiendai mundokanzurisane mugare zvakanaka mushekane muchigare zvakanaka muende upenyu mberi izvi kurava muri mumakosi hakuna zvakunokusvitsai zvinotokudzora hamurimi gore riri kuita upenyu ugarisana kune waitomira wekudzinza kwangu waitopinda pakati wachienda wachinotaura kuti ane ngozi yanzo dzirati wachibva kwanobva nemashoko ekuti zvanzisaka tinotenda ndizvozvo right endai mundokanzurisane imimi usasimudzire imimi endai mundokanzurisa mochigara pasi zvakaitika mochidii kwakuchienda mberi ndo mashoko angu ekukuwakai ndinozozivisa sei kundoizivisa kuna mabhara kana mondifonera procedure yamaita mondifonera iwo anondifonera procedure yavo yavaita vane mafoni yangu mese mune mhuri idzodzo mune mafoni angu right tione kuti tichiende mberi hapana achabhadharisa makanzura zvese izvo hapana achabhadhara umwe munhu aziya kwake handiti kuti madanga acho kumhesera yacho munourayana tinogarisana changamiro vakupa nzira yekuenda mberi tondoita zvataura nachangamiro kanzurisanai mapepa ndaunzwa kuti mese imimi madhoketi makanzura imimi makanzura moshaya anoenda chii kumakosi mochigara uyogara nemhuri yake uyu nemhuri yake zvese mogara zvakanaka zvopera hapana anoripa umwe hapana achadii ndo zvinoita divorce right aiwa hazvinei newewe aiwa tatotaura zvatopera
ndiwo unomutsa zvakarera, ndiwo unoenda pamberi kuti waiti hasha isusu tapedza nyaya iwo wakunyongonya zvinhu the end of the day hapana kunosvikika. Okay, right. Right.